Team, say. Welcome back to my channel, Anditika. Guys, Team Rangu muri say. I'm looking at this sky, it's looking golden. Apa unoziva kuti chi ndiri mubhindura. Ndandichinofamba ndichiona vanhu vari kungwavha vasi kugara pasi. Vanhu vari kutsvaga gold, ende riri kucherwa. Pese paunoenda unongoona boys makorokoza, mune mamines, vari kungwavha. Saka aiwa goridhe rinotodikwa because vanhu havazofe nenzara. Vanhu vanowanawo something, vanhu vanosurvive, vanoendesa vana kuchikoro, vanowana chikafu chekudya. Kazi mota dzaunoona munomuka imota dzimwe dzaunogona kuona muHarare, but unodziona dziri top of the range, kuratidza kuti vanhu vari kuita mari negold, vanhu vari kutsvaga mari negold. Anini gold ndotoridawo inini wakomana, gold ndizvo wakomana. Chinyika chedu chine upfumi wakomana. Goridhe ukatarisa futi izvozvi zuva rakunyora muntu kungoona chigolden sky chakangozvimirirawo chega apo handiti. Apa unoziva kuti chi hatomboziva kuti gold rakaita sei, ufunge zvako hatomboziva, ndongounzwa kuti gold but rinenge rine mari, rinenge rinoita. Saka ndofunga kuti mangwana chaiwoka ndiendewo kwandinoenda, handitika nditombopindawo mumakomba ndochera gold, because kunongoka kana nechembere chaidzo unodziona dziri makomenti ndinomada, because makomenti ndoita kuti ndikure. Ndinomada comment section, sai kuti makomenti netuma like zvinongobaya so kudai wakomana usadari. Saka alright, iripo guys, love you.